chakatipinza mukati tatiro kumana wezveti patona apa taibira vanhu. Okay. Alright. Makatunga muko makore akawanda sei? Ndakatongwa 3 years. 3 years. Mama save mangani? Apa ndadasivha 2 years. Vadiva vateereri, Kunashe Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Big up Father Paris Zimbabwe, Father Paris Mutare. Kune boys dzamdara uko dzinofamba nemakomuri dzidaira imaji. Kune vakomana vadhedhu kudaira imaji, vanofamba nemakomuri dzidaira imaji. Vamunangagwa vaifamba vachiparidzira shoko, ero shoko kuvana vevhu, nyika inovakwa nevene vayo. Iro gwara remusangano nderei, nderebudiriro chete, nderei. Iro donzo raiti, nderei, nderebudiriro chete, nderei. Kumaruzevha vanofara uko, zvanzi vhoti pana idi. Kana mabhanditi tofara isu, tinoti vhoti pana idi. Big up Father Paris Mutare. No producer, no manager wangu Father Paris. Muri kufara vhoti tozvaro. Ndofara kuti mbere watirangarira idi watirangarira. Zita ndiani? Zita ndonzi Believe Chikuru. Alright. Remusic ndonzi B Ishe Mambo. So music makagara misha zvemusic era makazotanga zvemusic muri mukati? Zvemusic tongoti zvinhu zvazviri mandiro but ndaingoti vandamukati umai ndakazowana nguva yakanyatsokurisisa kuita sei ndekuzviita. Chii chakakupinza mukati? Chakatipinza mukati tatiro kumana wezveti patona apa taibira vanhu. Okay. Alright. Makatunga muko makore akawanda sei? Ndakatongwa 3 years. 3 years. Mama save mangani? Apa ndadasivha 2 years. Mimi sema physical one. Ndivana bisire. Anditi. Anything else? So mungada muni mama karori? Nandine mudzimai. Alright. Auya kukuona here izvi? Kana wakuziva kuti mudzimai haasi local mama. Haasi local. Haasi tozviziva kuti ezino ari outside ya nyika vari kuharare. So masurprise her? Masurprise. Alright, okay. So any word of advice kune vanhu vaita kana vachiri kuita mhosva makapindira mukati? Inoti kune magetotsi ari mastreets umo vakomana ngatisiyane nekupara mhosva. Ngatidzidzei kuzvishandira. Ndofunga ndasingatoziva kuti ndogona kutogera but pandakaya mujeri muno ndakatodzidziswa kugera mutori baba ndinoti kutobuda izvozvi ndakutonoita zvinhu zvavo. Saka ndinoti kune vari kupara mhosva panyika yepanze apa vakomana ngatisiyane nekupara mhosva. Sitakuuyawo panyika yepanze but mhosva ngatisiyane nadzo hanzi crime does not pay. So mati michibuda muchada kuretera murenyi nekuita baba. Ndanzwa futi munenge munokwanisa kuimba, munogona kuimba. Zvinhu zvamungatarisa kuti muchange muchipeswa futi outside? Zvemusic ndozvine shungozi. Ndine album randakagadzira rakanzi Hamba Yamudhara. Iri ndera president angonoti zviri nane nditende mukuru wenyika kuti wanotirangarira mazuva ese. Andizika. Chekupesera mukada kutendani futi vamwe vaikubatsire mukati? Mukati munoda kutenda kubva kuna Madam OC. Madam OC vaiti supporter. Ndivairamba vakamira nesu. Madam Makotami ndowatenda futi. Because ndo madha watetinawochi mukati umaigara vakangotarisa vachiona zvatei tichiita. Ndotenda mashefu ese paMutare Remand kuti aiwa takagara tese zvakanaka. It's okay, thank you Mkomo. All the best in life. Musazodzoka futi pano. Alright. It's okay, thank you. Thanks. Tichikubasa remaoko nePamwe paint. Saka apa takuchibuda kuenda kumbata itingonyasha mukuru wenyika kuti tikwanise kuenda kumba kusangana nenyama dzedu. Asi ndabuda ndagona basa remaoko ndatisomukana mukati mwezvino. Pano kuti paint ndobasa ndakukwanisa mukati mwezvino. Okay. Iwo waifa honga wabuda rini kwanguru pasina amnesty. Iri panga basa dami kubuda 2027 kusa 19 October. Saka iwo kunzwa sei nekukurumidza kufara siketi nekuti ndakuenda kumba ndisiwa mamwe makore ndasiya mukati. Saka iwewe wanga uri pano beti titauriro mamwe mabasa mahomba wakangoita?
pano pichini ndaita spray change nemechanics ndo basa ndifundiswa na bosiganye ndo yanga tichonga ndifundisa pano pichini akaita muripe kundidzidzisawo ranga ndisingazwisisi ndo yabvunza wondibatsirawo saka ndowatenda futi wawo vakandidzisa basa remaoko nemaofficers esandagara nobukati penzvimbo yeMutare Remand prison kuzi atinombonetsana nawo kanomboso takandisana tagara mune zvakanaka zvino zvifamba zvakanaka. Saka iwewe kwaunga uri panapa hama dzako dzaimbouya kunokuona? Hama dzaiuya. Zvakakubatsira chii kuti hama dzaiuya ndo padzaizomitengera marotisutu asi mamwe masutu aitengwa neMutare Remand prison saka dzaizongowedzero panenge zvanyaya ndisinawo. Saka pauri kubuda kwauri kuenda kupi? Ndichibuda pandiri kuenda kumba kwaTsonga. Upenyu hwako uri kutarisira kuti hwakushepa sei upenyu hwako? Upenyu hwangu hwakunaka pakutoti inini ndichibuda nhasi ndichibuda ndikakwanisa kuwanawo matuzi ekushandisa pano pitini ndakutongozviitira pano pitini yangu tiri ndege. Musa wangu ile restricted. Vantu ndiri kuti vanhu vari panze patakuuya vapa musapare mhosva kozi kujeri hakusirai nekuti kujeri kwakujeri unenge usingatsonana muti zvakanaka asi unozoona mukana wekuti uzobuda unodzidzwa mabasa emaoko asi handosikurudziri kuti uye mukati meusungwa asi muusungwa zviri kuti tariro yatopera zvondovanizva kuti zvifamba zvakanaka zviri ndakubuda ndakuna pano nesipepindi kubasa remukati meusungwa. Ndichitanga ndinotenga nezvimosi wakapaka pembeni naofficer incharge uri papembeni wakatenda kuti kwasubupa ndichienda kumagini namedzi makuta matina kuti kampe nzvimbo ineyi wakati pasi kuti zviri zvifambo zvakanaka. Imo musabo zvakanaka tiende kumba tiri kufara isingaiti. We are going home now. We are going home. Zaendo. Prison. Yeah, Mr. ED is good. Look at us. ED uchi. Atotenda mkuru. Taenda. Pane zvonyepera ovhiringa mudhara ndopedza ED ma1. Anopedza. Chibaba mudhara ma1. Vanga zviri pa.